Right, muri Zimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri zita andonzi DJT1 tiri pano pa Tichkach Mtv apo patinenge tichikubatira inyaya dzakasiyana dzinoitika mumatuno atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nasi tatsikwa nemuenzi mufunge hanzi musha usingasvike vayeni musha wakaita sei iwoyo. Tinotenda Mwari kuti nasi tatsikwa nemuenzi aripo pakati pedu. Saka tichambonzwa kuti muenzi atitsika nasi ndiani. Asika atisati tamboita hurukuro nemuenzi vatinai nasi pane kambo kanikuda kuti timbotanga tamboti turumbichana tozopinda muhurukuro yedu nemuenzi wedu. Asi tuda kutanga tambonzwa kambo ikaka timbonzwa kuti zvakamira sei kuti zvinyatse kutipa energy yekuti tinge tichipinda muhurukuro yedu. Tichkach online radio station. This is your #1 radio station. Wow, that my musha. Chokwadi ere muvimi kutemura Mutakufa nenzara Munyerere shenyu Chokwadi ere muvimi kutemura baba Mutakufa nenzara Munyerere shenyu Mazvitendera ere baba Zvitike panyika Munyerere zvenyu Anditaure kuti ndikukomere imosva Nokuti muri Mwari Zvinhu zvose munoita nokururama Saka ni muchinzi mutsvene Mifungo yedu vanhu inoremerwa Kubvunza Mwari varipi zvichidai Kunyarara zvirevi makanganwa Nerimwe zuva muchazviratidza Muchapindura yenyu baba Muchapindura samazimba Muchapindura yenyu mutsvene Nokuti muri Mwari Muchapindura yenyu baba Muchapindura samazimba Muchapindura yenyu mutsvene Nokuti muri Mwari. Alright, apa ndangoti mbichana ndichadzoka nikambo kedu tozopfurira nako mberi. Right. Chirega itinzwe kuti munhu atitsika zuwa nasi ndiani. Munhu waMwari pakati. Munobvara munhu waMwari. Aiwa tino Simba kuri sei kumba nebabasi. Aiwa ishe vachiri kutirangarira. Anditika. Chokwadi. Aiwa tinotenda. So nasi tinokutendai matitsika okuno ku Tichkach Mtv. Tinodaira kuti matigirawo nenyasha. Chokwadi. Right, anditika. Yes. Right, muri Zimbabwe varoda kuziya kuti munhu atitsika nasi ndiani. Munhu atitsika nasi anonzi Davison Dzimba. Davison Dzimba. Ari muimbi wenziyo dzechitendero. Okay. Chegospel. All right. Yes. Ndinotenda mukoma Davison, so thank you very much. Tinokutenda, right? Zvichida vamwe vanokuzivai vamwe vakuzivei asi zvakakosha kuti timbonzwo background yenyu mbichana yemusic kuti munhu anonzi Davison Dzimba zvemusic zvakauya sei akatanga kuimba rini? Ya, ndogona kutadza kuziva musi kana kuti date ndakatanga kuimba. Asi ndichirangarira kubva ndiri mudiki ndaingofarira zvekuimba. Okay. Asi kuzopindawo mustudio ndakazotanga kupinda mugore 2010. 2010 pandakatanga kupindawo mustudio ndichiimbawo nevamwe ndichiimba ndikazoburitsa album yangu yekutanga yakabuda muna 2011. Okay. Yes. Alright. Saka 2011 ndo pamakatanga kutsikisa here kana kuti 2010? 2011 ndo pandakatanga kutsikisa. Makatanga kutsikisa iri damba refu kana kuti iri single? Ndakatanga kuita single pandaita zvekare damba refu. Same year. Okay. Damba refu randakaburitsa rinonzi Raramo Yedu. Okay. Ndo damba refu rangu rekutanga randakaburitsa. Alright. Saka zvemusic izvi makatongoberekwa muinazvo? Ya, ndakangoti
kubva kumba kwedu kwese kubvira kuvabereki kusvika kumadzikoma. Ini nditori junior. Kutori nevamwe vanotoimba? Kutori nevanotoimba. Wanotowa nemukurumbira vanozikanwa here? Akaimba kubva kare. But kungoti ini ndindazonyanya kuita mukurumbira. Kufamba nayo stereo. Alright. Aiwa. Saka tiri kuona kuti makatotsama. Alright. Saka imimi mapinda music industry. Music yenyu munoigadzira sei? Munoita zvekurota here, munonyora here, munotarisa magariro ari kuita vanhu here, kana kuti zvakamira sei? Music inouya zvakasiyana siyana. Imwe music ndinorota inongoya yakakwana ndotongoimba. Then imwe inouya tichitotaura nyaya so. Ndinokaruka ndatotaura imwe message inofanira kunge ichisvika futi kuvanhu. Ndotonyora basi. Ndokuuya kunoita music. Asi zhinji ndinorota. Inouya yakakwana ndotongoimba. Amukangano here pamunorota paya kuti munoita sekuti mufumbe muchizviziya? Pandinenge ndapinda mumweya wekuzviita zvinodzoka ndotongoita ndiri kuverenga ndichiimba. Ndisina pandakanyora. Saka musambo wenyu wakamira sei? Gospel wedu tingaise kupi? Toiti chii? Gospel zvakamira sei pamusambo? Handinyatsozvive kuti ndinokwanisa kuzviisa papi. But ndichinzwawo zvangu ndichiteererawo music kubva kune vamwe vaimbiwo ndinonzwa sekuti music yangu yakarerekera kujazz. Gospel yangu iri kujazz. Alright. Pandakateerera music yenyu ndakati ndiri kushaisha kunzwa here kana kuti music yenyu amenoti pane here kana kuti ndini ndega. Pane here mwakambokubvunza here kana mboti mune ukama here naBeni Muzanamombe? Ipapo pamwe panogona kunge pane ukama. Chinoitika pamusic chekutanga chandakaona, kunyange ukauya neside rako kana kuti ukauya nechinhu chauri kuona sekuti chitsva, chinogona kunge chiri chitsva kwauri but kune umwe akatombochinzwa kana kuti akatombochiona. Vanhu havashayiwo kukufananidza naye. Ndezvimwe zvandakaona mumusic industry. Asi zvekare tinogona kutotanga chinhu chimwe chete nguva imwe chete, but chemumwe chotanga kubudikira, chemumwe chozoteera. Zvakangofanana nemudomasi, unobereka nguva imwe chete, asi hamwatembi musi mumwe chete. Madomasi haibvira. Vataurwa shona neudzamu. Alright. Saka ndinogona kunge ndiri kumashure kwake, ndinogona kunge ndiri kumberi kwake, hatinyazozive ipapo, asi hatinokama. Tinongosanganawo mubasa raMwari tichiita, iye achiitawo zvake ndichiitawo zvake. Asi waripo here vamwe vakambokuti music yenyu yakada kuenda? Ndinonzwa vanhu vakawanda vachidaro. But at the same time pakabuda song ndakatanga kuziva Beni Muzanamombe inonzi Vafudzi Vemakwai. Ndakatoizivawo through makadzi angu inini. Vachitoti ndimi makaburitsa song song yamakaburitsa this time iri kunakidza. Ndozvakatoita ndiitsvage. Ndobva ndatotsvagawo song yanovati zvishwa ndini chaiye iri kunakidza. Saka uzozive kuti akatanga ndiani. But tinongoti ibasa raMwari, vashumiri vanongori vashumiri, basa richitongoenda, basa richienda kumberi. Ichokwadi, aiwa, ndinotenda. Saka ndimi murimo muindustry yemusic, zvakamira sei kusvika pari zvino? Makamira sei music industry? Munorema here? Zviri nyore sei kunzi munhu uri muimbi? Zvinenge zvambofamba sei? Pane zvinonyatsobuda sei kuti unzi uri muimbi? Panoda kuitwa sei? Zvinoshingirirwa sei? Bozwa mwanoti music industry inorema zvazodai, imimi murimo, zvakamira sei? Music industry inoda patience dzakanyanya, inoda kushinga kwakanyanya pakuita music. Nekuti unotosangana nezvakawanda, zvimwe zvinochida kukuisira pasi, zvimwe zvinochida kudzosera kumashure. Saka zvinoda persistence yakanyanya pakuita chinhu, iva nechido chakanyanya pakuita music. Because vamwe zvavanoita manje vanopindura music vachiti
kune mari andizivi kuti imimi mungakwanise kuti tsanangudzira sei because wamwe anoti kuti utange waita mari utange wagadzira zita wamwe anogona kufunga nhasi kuti ndikatopinda music nhasi mangwana ndatoputika nemari unofanira unogona kufanira uchiita music unogona kutotambura chaizvo uchiita music inini handina kupinda music ndichiziva kuti music inoitisa mari kana kuti inotsvagiswa mari ndakapinda music nonayo kuti zvakagara zvingori mandizvo kungonzwa kuita sei kungoimba kuti chero kuchikoro ndaive naingoimba paingonzi pari kuitwa masports pari kuitwa zvemusic pari kuitwa traditional ndaitongozikana kunzi muisei pake muisei pamusic saka ndakanga ndingori munhu ngori nechido chekungoita music but music it's very hard kuita music inoda mari kuti uite music kuti ubhadhare mastudios zvinoda mari kuita anything chaunoda kuita pamusic imari kuita video imari inotobuda saka zvinoda persistence yakanyanya asi ukapinda uine pfungwa dzekuita mari nayo unofanira nzara saka munhu kuti uite mari makazvitarisa imimi because munotaura kuti makatanga kuimba pamakazotanga kupinda mustudio 2010 2011 but nanhasi muchiri kushingirira muchirimo muindustry amuna kubuda kune umwe munhu anopinda muindustry achitsvaga mari because zvinhu zvacho zviri pairi chipo nekutsvaga mari because unonyatsoona kuti ichi chipo changu ichi chekuimba kana pasina mari munogona kutondoita zvimwe zvamunoita kuti muwane mari iyo moitora mopinda nayo futi mustudio saka kune munhu ari kuda kushingirira ari kuda kuteedzera muri kumuti kudii nhasi panyaya yemusic kana chiri chipo chinokupusha kuita zvinhu like inini handina sponsor handisati ndambosponswa kuita music naanyone asi chinondisunda kuimba ndo chinondisunda kutsvaga mari yekuti ndirekod saka kana zviri zvechipo zvinokufosa kuti uite chinhu ende unochiita nenguva yakafanira asi ukapinda uine pfungwa dzemari unogona kushaya mari yacho yekurekodha kana kuwana mari yekurekodha straight wobva washaya mari wobva washaya zvekuimba saka music inoshanda nechipo kana chipo chakupisa chikakupusha chinokupusha kutsvaga mari yekuita zvinoda kuitwa pakashata aiwa ndiri kupanzwa saka chikwata chenyu chakamira sei kusvika pari zvino mune chikwata here kana kuti makachamira mega so far kana ndichiita mavideos ndichiita mastudio recordings ndine vanhu vandinotsvaga vanokwanisa kundibheka zvikare pakuita mashows ndine vanhu ndinokwanisa kutsvaga wondiridzira handisati ndanyatsova nebhendi rinyatsori intact nekuti mabhendi anoda kusponswa ukwanise kunge une bhendi hamukwanise kuya kuzoridza gitare mhuri yenyu isara ichiva nenzara padzimba pamwe hakuna mari yabuda saka mabhendi anoda kusponswa zvakanyanya kuti tikwanise kusimudza bhendi saka sofa ndinongotorawo vanhu kushanda navo nguva iyoyo ndotorawo kushanda navo nguva iyoyo basa richienda kumberi ko pazviridzwa imimi pane chamunoridza here kana kuti munongoimba chete inini ndinonyanya kuimba asi pazviridzwa ndinoridza keyboard mostly masongs angu mazhinji marhythm aripo emakeyboards ndinoridza aiwa tinotenda mukoma Davison nekutsanangura kwakanaka so regai timboti turu futi mbichana toda kuti vanhu vanyatse kunzwa music yenyu nhasi saka regai ndimbopfuurire mberi nekambo kangu kaya kana mbosiya paroad muri yeZimbabwe kambo kangu kaya ndakumboti futi turu mbichana munyatse kumbonzwa kuti murume wandiri kutaura naye panapa akamira sei uye anoimba sei ngatimboteererei kambo ako
nemifungo inorema tariro mumoyo yaguma tsunga moyo zvavakuda vanosiva chavakatenda nokumirira nguva pakupetwa kwebhuku youpenyu tava nomugove hazvikoni kuti aburuke makwaro asati azadziswa zvavakuda vo vakatsunga nokuti nguva yakwana kunyarara zvirevi yakanganwa Mwari kana kusaziva vakauya nemibvunzo tichatiiko chokwadi here muvhimi kutemura kurudza kufa nenzara ukateerera music yacho unonyatsonzwa kuti pakanyatsa kutaurwa mashoko ane uremu, pakataurwa mashoko ane udzamu ipapapa. Ndokufarira ngoma kunoita muchina anonzi Davison Dzimba. Ndiyo ndiri kuita hurukurona izuva ranhasi. Vanofanira kutirwira inzwa unzwe isa vamene munyerere zvenyu handitaure kuti ndikupomerei mhosva nokuti muri Mwari zvinhu zvose munoita nokururama saka ni muchinzi mutsvene muchapindura yenyu Baba muchapindura samazimba ndataura mhuri yeZimbabwe ndikati kufarira ngoma kwemuchini anonzi Davison Dzimba muchapindura sama pakashata abanomira mushe pa yenyu mutsvene nokuti muri Mwari. Everything happens for a reason. God is never wrong. Mukoma Davison. Song yatiri kuridza inonzi chii? Inonzi God is never wrong. God is never wrong. Yes. Makanyatsa kuimba mafunge somwe. Yeah, chimwe chinja ndasina kutaura. Mwa music inouya kuburikidza ma situations. Okay. Ndinopiwa ma songs amwe acho ari ma cover up ema situations anenge chitosangana nawo at the same time. This song yakauya ndiri mune imwe situation, it was very tough. Okay. Situation. All right. Yaida kundidonzera kune zvimwe zvinhu. Ini ndichidonzera kune zvimwe zvinhu. Okay. Uye Mwari vachindidonzerawo kune zvimwe zvinhu. So ndakazongomira naMwari ndikati God is never wrong. Even ndikadonzerwa kune izvi ndikadonzerwa kune izvi Mwari ndo vachandiendesa pazvinhu zvakafanira chaizvo. So God is never wrong. Pandinenge ndaendeswa naMwari ndipapo. Okay. Ndokuya kwakaita song iyi. Ndabva ndapuwa mufananidzo wemuvhimi ari kutemura nehurudza iri kufa nenzara. So ndinobva ndapinda ndangariro dzevanhu kana kuti muzvinhu zvine zvichitoitika kana kuti muupenyu hwatiri kurarama right now. Ndokubva ndaoneswa muvhimi ari kutemura hurudza ichifa nenzara. Ivo Mwari varipo, but Mwari vanotokwanisa kupa muvhimi uyu mhuka yekubata kuti agone kuseva. Uyezve murimi uyu vanokwanisa kutomupawo goho rakanaka kuti arege kufa nenzara. Saka ndo pakabuda vision yemuvhimi kutemura hurudza kufa nenzara. God is never wrong. Mwari vatoripo ende solution vanayo, vanotokwanisa kutoisa solution parikuda solution. But God is never wrong. Either iwo une nzara, either wakaguta, either uyari kupenga, uyari normal. Mwari havashanduke, vanongoramba vari Mwari. All right. Yeah. Muri nyanduri here. Zvokuti kana munogona kunyora mabhuku kana ku. Ndinganyepi. Zvinongouya zvakakwana izvo. Yeah, because pane mamwe manyorero enziyo ekuti unonyatsa kuona kuti inini panapa mukanditi ndibatanidze mashoko amunenge muchibatanidza handigoni kumabatanidza ndobva ndaburitsa iri nziyo asi mimi muri kunyatsa kutsedekudza kuti alright saka munhu uyu ndinyanduri here muwerengo wemabhuku anoita netembo here but music yenyu inokomborera ende
taura mashoko anobatika. Tinokudza Mwari. Saka so far muri kuzvionawo sei kupinda kwamuri kuita muwanhu vari kuitambira sei music? Music iri kutambirika zvakanyanya. Music iri kutambirika zvakanyanya, iri kuratidza kuti iri kudzidzisa vanhu. Kuti ndiri kuona hangu kuti even response iri kubuda mu social media, vanhu vachifollow music, vachikomenta ku music, ndiri kuona kuti tine kwatiri kuenda. Handitika? Yes. Ko wari kumba hama dzinokutsigirai sei? Because kazhinji kacho matambudziko atinoita tinoti tikatanga basa ratinobata vamwe vanonyanya kutidzosera kumashure yamo. Chokwadi. Ya, inini kazhinji ndo zvimwe zvaitondisimbisa. Okay. Anzi simba zhinji unotoriwana kuburikidza nevanokumukira. Ndizvozvo. You can get more energy from your enemies. Saka inini zvinogodora kazhinji ndo zvinokusimbisa. Ndo zvinotondisimbisa. When it comes emotionally, ndinobva ndatonyatsoita simba. Asi zvinoda munhu anozvinzwisisa. Because umwe akatadza kuzvinzwisisa ndo paanodonhera ipapo. Ya, kazhinji ukanonoka kuzviunderstanda unodona. Asi ukakurumidza kuzviunderstanda zvinotokupa another direction kusati saka ndakuenda ndakadai. Yeah, sure. Ndine vamwe vanhu vekuti vaitomboti uyu ari kurota uyu. Ukatotaura chinhu kana chine musoro kutoti kana madreams ako zvinotofungwawo kuti mugore rakati kana nguva yakati kana pandichakura ndichange ndichiitawo ichi. Ubva tonzi muri kurota tsano. Muri kutikwe mabona zvamuri kutaura. Muri kurota. But zvaitondisimbisa vari kuti ndiri kurota. But Mwari manje mushoko raMwari ndinosimbiswa nechapter inotaura kuti hakuna chiroto chisina dudziro. Okay. Ndakadzidza ndikanzwisisa kuti hakuna chiroto chisina dudziro. Alright. Ndakapuwa example yaJoseph. Isusu kana tichitaura tinoti Joseph akatengeswa akaendeswa kunyika yaasingazive. But mukunzwisisa magwaro ndinonzwisisa kuti Joseph haana kutengeswa. Okay. Akatumwa kuIjipita. Alright. Kunodzikinura vanhu. Alright. Akatumwa. That's why muchiona kuti kusvika azova pachinzvimbo chake chaipo kunzi ava governor. Saka kutengeswa kwakaitwa yaive way yekutumwa naMwari. Kutumwa zvinekauhadhi so. Because ukanzi wewe enda kwakati unogona kuramba. Alright. Tinogona kutarisa futi pana Jona akanzi enda kuNineveh, iye ndobva aenda kuTashishi. But akazofoswa kuti asvike kuNineveh turuhoyo. Alright. Situation inofanira kuti akakufosa kuti usvike pari kudiwa naMwari. Alright. Saka hakuna chiroto chisina dudziro, asi mawiro edudziro kana kuti mazadzisirwo ezviroto zvedu ndo anonosiyana. Saka unotofoswa nekamwe situation kuti chiroto chako chizadziswe. Saka mukutodzikisirwa nemukutoudzwa kunzi ukurota munofanira kukupa way yekukusvita pazviroto zvako. Yeah, ndikukunzwa hai. Alright. Saka imimi munoenda kuchechi muri chigaro here kuchechi. Ndiri mwana wesangano. Muri mwana wesangano. Munopinda chechi inonzi? Ndinopinda Way of Life International Ministries. Okay. Iri based South Africa zvakanyanya munomu iri kuKwekwe. Alright. Kuti chiri kutotanga yedu branch kuHarare. Alright. Aiwa, tinotenda Mwari izvozvo zvakakosha. Kuti pamunenge muchiimba nziyo dzakadai vamwe vanhu vanenge vachidzidza nekuti kuimba kwamunoita masongs akadai ekurumbidza muri kudzidzisa uye munogona kutendeutsa umwe munhu nekuda kwemasongs enyu. Umwe munhu kana achida kutoita chakashata ipapapa akateerera masongs enyu anodzoreka. Zvinhu zvotofamba zvakanaka. Amen. Alright. Saiwa tinotenda mukoma Davison. Saka nhasi tiri kuti sisu kune munhu ari kuda kupinda mumusic. Munomuti chii nhasi? Ari kuda kutanga kupinda mune zvemusic. Mashoko amunomupa ndeyekuti chii? Music yakamira sei? Yakaoma here kana kuti yakapfava kuti munhu uzosvikawo pakurira pekuti unomboti ukasendawo kana song yako TikTok vanhu vanoitambira? Yeah, music industry inoda persistence. Sekutaura panamboita pakutanga. Inoda kutsungirira kwakanyanya pakuita. Zvakutipendawo zvo netype yemusic.
imwe umwantongoimba zvinonyadzira utambirwa utoenda ya ndo generation yaimbira exactly asi gospel gospel inoda shoko raMwari zvakanyanya kurava shoko raMwari nekunamata kwakakwana Mwari vanoti zarurira ende vanoti pasimba rekuenda mberi kunyange pazvinooma vanokupa simba rekushinga chokwadi yeah. Alright, ko imimi pa music yenyu muchimba makambo feature nevamwe vaimbi kumashure okay patino feature nevaimbi paya chimbonitaurirawo secret iripo pakuti ndonzwa mwachiti ningaficha na ningi zvinotibatsira chii pa music? Pakufeature paya zvinotibatsira zvinhu zvakawanda. Pamwe pacho unogenawo ma skills. Okay. Unogenawo ma skills kubva una akatanga. Unogenawo yatinoti following. Alright. Kubva kunane following kare. Ndinotonzwiko nekuti ndauya kuna mukoma T1 vane speaker inoita kuti vanhu vandinzwe. Yeah. Ndiri kungoteerera zvinhu zvangu kuma earphones but hazvisi kuzoiswa pa public. Alright. Saka kufeature kwekwe kunotibatsira kuti uyu ane chaunga chaunga chiye pachinosangana chatokura. Alright. Ukeno ma skills kuti apa panoitwa sei apanoitwa sei because anzi muzivi wenzira ndiye mufambi wayo. Alright, aiwa tinotenda. Asi pakufeature paya handizivi kuti ku gospel zvakamira sei. Pamunoti tomboti mimi ma approacher munhu akaita kana sa trimo bandi mubva mata mukoma trimo ndaida kunguti ndimbo feature nemi. Pane mari dzinobhadharwa here kana kuti kungowirirana mototi moto feature motoimba? Zvakusiyana nehati yemunhu. Zvakusiyana nehati yemunhu. Vamwe vari pabasa. Okay. Vamwe vari paushumiri. Asi hatireve kuti kana munhu ari paushumiri achawani chekudya. Anotoda unotengerawo mhuri yake chekudya. Anoda kutoprovidawo something patable. Saka zvakuenderana nemunhu. Umwe anoti wondipe zimari, umwe anoti wondipe kamari. Ndokusiyana kwazvo. Umwe anongoti hatiiti zvauri kuda tiite. Basa rifambe. Zvakuendawo kuti mawirirana sei uye kusvika papi. Okay. Alright. Saka pakuzofeature paya mumwe akaputika ipo paya hapana here umwe anozoti nditakamusimudza nditazodai. Was very tricky futika. Nenge muchifanira kuwirirana. Kuti pamunodistributawo product yenyu iwanewo mashares. Kuti amwe mashares aoenda kunawo yamwe mashares oenda kunawo. I think ndo zvinoita kuti basa riende kumberi. Sure boys panogona kuzoita kamutauro kutoti chinouya achitaure munofeature nemunhu so muyobva yarira zvechokwadi. Ndo panozotanga kubuda kuti dai pasina inini dai pasina dzinhu dzakamboitika nyaya idzo takambotsinzwa. Tofanira kungoshare pakudistributa but then uyo wanawo percentage yake uyo wanawo percentage yake. Okay. I think ndo zvinoita basa redu rirambe richienda kumberi. Alright. Aiwa ndinotenda mukoma Davison. So basa renyu ramuri kuita iri rekushumira basa rekuimba kazhinji kacho vamwe vano kana kuti semazira andinoita rine miedzo yakanyanya kumadzimai. Saka imi mandizivi kuti kusaidi kwenyu kwakamera sei. Mukoma Davison vane mhuri here kana kuti havana? Alright. Ndisati ndapindura ipapo parikandidai. Miedzo inouya each and every angle yauri. Right. Hazvina basa kuti kumusic kana kuti ndinotoriwo nerimwe basa remaoko randinotomboitawo. Ndinotonzwisisa kuti mawana. Saka chinodiwa ipapo inonzi self discipline. Okay. Iwewe ndiwe munhu anogona kuzvigadzirira upenyu hwako hwakanaka kana kuti kuzvikanganisira upenyu hwako. Saka self discipline inodiwa pamunhu zvakanyanya. Okay. Mukoma Davison vane mhuri. Alright. Munhu atori nemudzimai murume wemunhu amuri kutaura naye. Alright. Aiwa tinotenda. Saka amai vanotambirawo sei baba basa rawe rekushumira vachiimba?
vanotoritsigira zvakanyanya basa irori. Okay. Ndo watu aina chena kwese kwandakaita aina kuti baba vafambise basa. Wabudewo zvakanaka wachionekera zvezai. Aiwa kana masvika kumbatitenderewa mai wavo. Mwatanzira mukoma T1 aiwa tiri kukutendai nekura muchitsigira basa rababa. Ngari pfurire, ngari ende kumberi. Alright. Saka ndambokudzosa pamashure mukoma Davison. Musati marekoda pane here pamaimbo muimbi wamanyanya kufarira kuti ini ndaenda sindingirikene uye ndomufarira singaiti. Nanhasi it's unbelievable thing kwandiri kuti Pastor Charama ndokwanisa kutoaonawo ndichivakwazisa physical. Kubva ndiri mudiki ndinotongofunga kuti vanogara muredio. Okay. Yeah. Baba vakandi inspire zvakanyanya. Alright. Na baba Manyeruki. Na Pastor Alexander Sinyongo. Okay. Yeah, vanhu vavo vaita kuti ndinzwe kuti ndiri mumapapiro avo. Alright. Chokwadi. Makambosangana nawo here? Not stereki. Zvokungosanganawo kuma events ichinoita sei but kwete zvokuti musonyatsowana nguva yekuti timboita something kana kukurukura zvakanyanya. Alright. Aiwa tinotenda mukoma Davison nekutsanangura kwakanaka. Right. Ngatichisvike isisu panyaya yekuti music yenyu vanhu vari kuinzwa zvichida pamwe mwana anogona kuinzwira paTikTok pamwe anenge achida full song tiri kuona izvozvizvi muri kuburitsa mavideo muchifambisa basa zvichidaro. Music yenyu munhu anenge achida ari kuda kuteerera music ya Davison Dzimba anoiwana kupi? Music ya Davison Dzimba kune vari local in our country. Pese pauri tinokwanisa kuprovide USB flash. Okay. Ine music yedu yese. Inowanika zvekare pama digital platforms ese. Panana YouTube, TikTok, Facebook. Kwese kunowanika music pamasaisai. Inowana ipapo. Channel yedu kana kuti zita redu ratinoshandisa. Tinoshandisa Davison Dzimba SK Music. Okay. Ndizvo chete zvaunofanira kungosecha inobva yatobuda yose ipapo. SK Music vamwe vanoshaya kuti zviri kushotenwa kubva papi. SK zvakamiririra shoko kuvanhu gospel music. Alright. Yes. Aiwa tiri kupanzwa ipapo. Alright. Aiwa tinotenda. Saka pama videos ari kugadzirwa. Mavideos ari kugadzirwa mumari. Mavideos ari kugadzirwa pari zvino. Ari kugadzirwa tiri kutogadzira mamwe akawanda very soon anenge abuda. Alright. Asi masongs enyu awanda sei zvokuti munokwanisa kunge mane album mangani kubva pamakatanga kurekoda kusvika izvozvi? Kubva pandakatanga kurekoda kusvika izvezvi ndine 7 albums. 7 albums? Yes. Alright. Tisingawerengi zvedu masingles amunenge muchi masingle akatozvimirirawo anogona kutokwanisa rimwe album zvekare. Alright. Alright. Aiwa tinotenda zvikuru. Manje nhasi pane vamwe vanhu vanogona kunge atoriwo muindustry yemusic zvichida ane pamwe paanenge achida kubatsirwawo namukoma Davison kana kuti murume wendafarira voice rake ndaida kuti ambondifeature pasong pangu. Handizivi kuti imimi kuside kwenyu kwakamira sei, munobvuma here kufeature nevamwe? Pamwe munenge muchiti inini hangu zvekufeature nevamwe handidi. Ichokwadi. Isusu basa tinoita. Okay. Any gospel music yese ine chirevo. Chero museve chaiwo nechirevo tinoimba. Alright. Tinoimba munotokwanisa kuti feature zvekare. Alright. Aiwa tinotenda. Saka so wanoda kukubata mukoma Davison wanokubata ipapi? WhatsApp number yangu inoti +2776 405 2808. Okay, so kurudzai futi. +2776 405 2808. Ndiyo WhatsApp number yangu. Then my calls unondibata pa 0784 542 514 0784 542 514. Okay.
Alright, aiwa tinotenda mukoma Davison Dzimba nekutitsikawo nekumboitawo hurukuro nesu. Aiwa zvakatokoshawo kuti tinge tichimbokunzwawo kuti kweyo music yacho zvakambomira sei. Saka zvamaita izvozvi zvekuuyawo kuno kuti chimbogara nemipasi zvakakosha, zvinotipawo simba rekuti tirambe tichiteererawo futi music yedu. Nyashangadzi wanzu. Aiwa tinotenda. So mune here mashoko amuri kufungidzira kuti masiya amuri kuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichinzwa pamusoro pemusic yenyu? Pamusoro pemusic yangu ndinongoshuvira kuti vatsigiri vedu vantu vanoonawo nevanoteererawo music vaisewo support yavo pamusic yedu, subscriber pamasocial media platforms edu, vanotengawo maflash, kutengawo maflash kuti basa racho riende kumberi, nekuti pamwe pacho rinotiremera tiritoga. Ruoko rwenyu rwamunenge matoisa irworwo munenge matoshumira kuti basa riende mberi. Kuti pamwe pacho tinotadza kuita ma-achievements kana kuti kuramba tichienda mberi nekuda kwezvikwanisiro. Zvikwanisiro zvikashayika kana badza rikashayika ungarima sei? Aparimiki. Ichokwadi. Aiwa ndinotenda mukoma Davison. So thank you very much nekuuyawo kuno ku Tichkach Mtv tichimboitawo hurukuro nemi. Tinokutendai. Right, muri yeZimbabwe tinotenda. So chirongwa chedu chakuenda pamvura yacheka makumbo takundochipendera panapa. Ndakuda kundochipendera nekambo kakanziko kakanzichiyaka ndozvazviri kanoti chikambo akamaizama kuti chikaro. Ndisati ndakaridza ndakundopendera chirongwa changu. Kune zvimwe zvinhu zvekuti unogona kutadza kuzvinzwisisa pamazuva upenyu. Asi usina resolution iwewe pachako dunga munhu kwazviri. Saka unopedzisira wangogutsikana kuti ndozvazviri zvakadaro. Ngoma Davison awagoni mandoro ndambotaura kuti ndinyanduri. Tichkach online radio station. This is your number one radio station. You're listening to only the best internet radio station in the world. No, the universe. Tichkach online radio station, where every beat counts. Play your track, grow your business, advertise with us, reach the crowd. Tichkach online radio station, our vibe. Your number one radio station. Asi ndozvazviri sikuti zvisiri saizvozvo zvingadai zviri zvipi ndikandozvazvirika kudai paiva nomukana wekusarudza zvatinoda ndiani waisarudza zvazviri nhasi zvimwe takagamuchira nokuti takagamuchidzwawo si hakuzi kuti ndizvo zviri zvedu kwete hakuna angasarudza nhamo kuvengwa kurwiswa kutamudzwa zviripo panyika ndo zviri upenyu ndakaongorora chimwe chinhu hama pasi pezuva chikurarama hakuna umbooma chinhu chakaoma kurarama navanhu vakaoma vanoomesa upenyu. Right, muri yeZimbabwe rega ndinotore mukana wekukutendai kune wese wengu akadengezera wakakukuchira nefenyuro yazvo. Andi mukoma Davison Dzimba wenenge ndiri kuita hurukuro nawo panapa. Anzi ndozvazviri achakaoma kurarama nevanhu vakaoma panyika asiko kurarama hakuna kumbooma. Azita nenonzi TJT1 Radio Driver andinokutendai nekuramba muchititsigira misi nenguva.
So thank you very much. Rambai makatitsigira. Zvakare rambai muchitsigira vaimbi vatinoenda nawo pano pa Tichkach. Tinoenda kuma platforms awo kana tichinge tichida music. Davison Dzimba. Mukaenda pa YouTube, pa Facebook zvakare ku TikTok ikoko. Music yawo iriko nayo. Safunga dzakafu zinakupedza simba ukakundwa nasi ndikani tarira mberi dzimwe hondo dzinoda Mwari ativire. Nokusira inwati nemi vafudzi mutinyengetererewo tishoko rakanaka rikudzwe zvazvinoitwa kwamuri titisunungurwe kuvanhu vakaipa navasakarurama nokuti havazi vose vanotenda vatichagara navo. Tichkach online radio station. This is your number one radio station. Please do not turn off your radio, but turn up the volume on your receiver as high as it can go. Tichkach. Playing more music online. This is your favorite radio station.